Makadini hama dzinodikana ini kunofara chose. Kuri kutsanangura nekududzira pamusoro pechikangozveko. Mudaidzo wangu ngunonzi Masimba Mukwanire kana chisioneka ruzhinji njera. Chikangozveko rurimi redu isu vazenga vanogara muzinga muZimbabwe. Vazenga kosu isusu vanhu vadheva, vana mazviri ngohamu. Rurimi uru rurimi runopupurira umambo hutsvene, ruchipupura nekududzira zvekare mukupupurira amai werungomi dzose vanonzi umbeya kana chohuvamba. Saka muchikangozveko hamuna kana hamuwanike ungumera inonzi ndo, ndu, nde, nda, ndi. Hamuwanike ungumera yakadaro. Kana ungumera inobuditsa to, tu, te, ta, ti. Chinosakisa ungumera idzodzi dzisabude kana dzisavamo mururimi runonzi chikangozveko. Ngoje kudai. Muchikangozveko mune mashoko erungamidzo mukumepira neposhi. Mashoko erungamidzo ngo alphabet, yainzi alphabet. Saka isusu moyo muchena uri kudzidzisa hainzi alphabet, inonzi alpha words kana kuchireva neEnglish alpha words. Saka muma alpha words mashoko erungamidzo aripo ari mukumepira neposhi 21. Alpha words i21. Saka pakazobhetwa nadhiabhori mundangariro nemupfungwa dzomunhu ngopakazominamiswa mashoko kusvika asvika mukumepira nenhunhadzi 26. Zvichireva pakuwamba Musiki Muponesi Nyadenga saMasimba Ose vakasevenzesa mashoko mukumepira neposhi kusika zvinhu zvose. Vakasevenzesa mashoko 21 alpha words ngo mashoko akasevenzesa Musiki pakusika zvinhu zvose. Dhiabhori munyengeri akarunzira munhu kudai munhu achisevenzesa nezvimwe zvisiri shoko rine mudzi munesu, zvisiri shoko rinobatsira pakurarama kwedu. Akanga awedzera mukunyengera kwake kusvika pazobuda mashoko mukumepira nenhunhadzi 26. Ngosaka yakabva yazonzi alphabet. Chikonzero Satan dhiabhori ngo akabheta shoko romusiki achida kuona kana ngukavhenganisa zvakadai, kana ngukasanganisa ichi neichi nechichi munhu akangozvisenzesa chii chinozobuda. Saka Satani akabheta shoko romusiki nemashoko akaminamiswa 5 kana nezvioneso zvakaminamiswa 5 zvaakadudza amashoko akabva apa kumunhu kudai munhu umasevenzese. Izvozvozvo ngo zvakasakisa nhasi mupasi kuve nedambudziko, ngo zvakasakisa dhiabhori ave nesimba pamusoro pehushe hwakanga kopuhwa, ngo zvakasakisa umambo hwedu isusu hupambwe kubva pakuwamba. Saka mashoko iyaya ari mukumepira neposhi 21 ngo anovanika ari muchikangozveko. Mashoko iyaya ari 21 anopupurira zvinhu zvakanaka badzi uye ngo ane mudzi munesu, ngo ane mudzimo nesu isusu vanhu. Saka nguchatsanangura pamusoro pemashoko iyaya asisiri kusenzeswa muchikangozveko pakumutsiridza rurimi
nekupupurira chohwamba umbeya. Mashoko akanga aminamiswa nadhiabhori apuwa vanhu vamasevenzese nekuvaka nawo. Wokuwamba ngo T. T chakaminamiswa. Kouya W. W chakaminamiswa. Kouya Q. Q chakaminamiswa. Kouya L. L chakaminamiswa. Kouya X. X chakaminamiswa. Saka T, W, Q, L na X mashoko okuwedzerwa. Mashoko akazonzi mashoko pakuminamiswa nadhiabhori. Saka hawanike mururimi rechikangozveko. Chikangozveko ngo chakuzonzi shona nhasi. Chasakisa chizonzi shona nhasi chazosenga kana chazopa nzvimbo zvakaminamiswa pira zvive mururimi iroruru. Saka hachina kuzosimba chakunzi chikangozveko, chakabva chazonzi shona. Shona zvinoreva kupikwa tawa kana onesa zviripo zvacho. Chakazoiswa zvakasakisa shona izonzi yashona ngo T na W. T na W zvakuwanika mururimi reshona. Asi mamwe ese nhunha aya haawanike mururimi reshona kusvika zvino. Akadai se Q. Q haawanike mururimi reshona. L. L haawanike mururimi reshona. Q ngoreva Q na L na X. X haawanike mururimi reshona. Saka rurimi reshona ranga raromba mashoko akaminamiswa pira. T chakaminamiswa T na chakaminamiswa W. Ngo zvanga zvaremadza nekubudisa rurimi redu mumurongamaro. Asi pakuvamba rakanga rakanaka, richipupurira zvinhu zvakanaka, richizadzisa zvinhu nemoyo. Asi rakazongobudiswa mumuronga parakawaniswa nzvimbo kana parakawanira nzvimbo izvi zvakaminamiswa pira izvi zvivepo. Saka nguva inouya nguchatsanangura pamusoro perurimi iroru runonzi umbeya, nguchidudzira zvekare pamusoro peshona kwose kunzwisise. Chiri kunzi chikangozveko ichi ngo chakabva shona ngo yakabva muchikangozveko chiri kureveka ichi. Saka rurimi redu mumbiri youmambo. Nengo.